Vazwai vatariri, nevatereri veSly Media TV. Zita ndinonzi Daniel Kachere. Zora nasi tiri kuenderera mberi nenyaya dai kutsviriridza nyika yose. Iyo yamadzibaba Ishmael chokurongerwa. Vanova mutungamiri weJohanne Masowe weChishanu gore jena perinyara nyika. Iyo inowanikwa paplot number 6 Lily Farm Munyabira. Takwanisa kubata madzibaba Moses Gama vepachisipiti muno muHarare avo vapatsanangudzo yavo yemavambo echinamato cheJohanne Masowe weChishanu. Mutsanangudzo yavo vanoyambira vana vemuZimbabwe kuti vapepuke vasaganhurwa kana kupesaniswa nemhuri dzavo nekuda kwechinamato chemadzibaba Ishmael avo vadai kusvibisa chinamato cheJohanne Masowe weChishanu nemaitiro avakaita. Nekuda kwezvavakaita izvi, vanoti madzibaba Ishmael vakarohwa naMwari neshamu yemunyama yavanoti rwaisa muchitendero chavo cheJohanne Masowe. Ngativanzwei vachitsanangura nyaya iyi. Ndinotenda baba, ndini wamabva mukutaura naye, ndinonzi Moses Gama, ndiri kutaura ndiri kuno kuchisipiti. Tati titaure nhau yababa Johani kuuya kwavakaita tisingaise manyepo tichiisa chokwadi chakauya nababa Johani tichitaura pamusoro penhau yemurume adudzwa Ishmaeri. Chekutanga baba Johani vauya munyika ino yeZimbabwe ndiyo nyika yakadiwa neizwi, kana tichitaura kuti izwi tichitaura chiprofiti chichibva kunyika yevachena chakauya chikasvikira pamurume anonzi Suspense kana kuti Crispin Masedza mwana wokaganda nzara wekwarusapi. Chabata iyeyo chiprofiti chinonzi Johanne chakabata nyama ezidheri munhu anonzi Crispin wandataura. Akabva kwarusapi akaenda kunyabhira uko kunotoni kune sekuru vake vainzi Tiki. Sekuru vake vainzi Tiki ndoko akasvika akati sekuru ndine nyika yandiri kutumwa kuti ndiende neizwi. Chibva ikoko sekuru akamuti alright nyika yauri kutumwa inonzi akati ndikutumwa kuenda kunonzi kwanyamweda kana kuti kumhondoro munyika yemhondoro. Achienda asati aenda Johanne uyu akaenda pamarimba pagomo rinonzi Marimba kuti rinzi Marimba ndiye Johanne akatududza kuti paiti kuti panzi Marimba. Kureva kuti Marimba iyayo yakauya mushure mekunge hozana yaimbwa naJohanne ari mumwe chete. Shiri nehuswa nemiti nematombo zvikadaira vachena vakaibudza kuti Marimba mugore ra1931. Zvadaro ndopaakadzika mugomo imomo akaenda kunyika inonzi Mhondoro akaperekedzwa nemurume anonzi Sande Majomi waakapiwa nasekuru wake vainzi Tiki. Asvika ndopaakasvikira panonzi pamuonde. Mhondoro mukaenda panonzi pamuonde pamuti wemuonde ndopa akatangira Masowe anonzi Johanne Masowe ndopa yakatangira. Yatanga ipapo ndopa akaisa mitemo. Mitemo ndopa akarasisa Bhaibhiri achiti Bhaibhiri hamuna chenyu chirimo mune zvakanyorwa nezvakasiyiwa zvimwe zvacho zvakanyorwa handizvo. Ndosaka muchiona kuMasowe asingaverenge Bhaibhiri vakamiswa kuverenga Bhaibhiri neizvi zvikanzi zvavainyora pamhiri yegungwa ndini izwi. Ndiri kutaura vainyora ini ndichitaura nyango vaprofita vamunonzi kuti Daniel akanyora zvakati Solomon akanyora zvakati vainyora inini ndichitaura. Saka kana vakataura zvimwe zvavakasiya dai Bhaibhiri riri mukwende risingatakurike zvakafanana nekuti vana vakaenda muchikoro vari 50 mukirasi ticha achiticha umwe anoita namba 1 umwe anoita namba 50 asi vaticha panguva imwe chete anozonyora zvisiri zvose iwa ticha panguva isiriyo. Saka Bhaibhiri siyai zvimwe zvirimo ndizvo chaizvo chaizvo zvandaitaura zvimwe handizvo. Zvadaro ndopa akaisa mitemo. Mitemo yakapiwa imambo iMoses pamhiri yegungwa akaitaura. Akati iye ndauya nechivanhu chitsika dzechivanhu chenyu chinamato chechivanhu chenyu imi vanhu vatema. Achisvika munyika yemhondoro vana vakanga vari kubani kwaangari nevanhu vaifudza mombe nemurume waakaenda naye ainzi Sande Majomi akasvika kupfuririra achienda kwaaienda rwendo rwake iye akangomuperekedza chete. Ndobva agara pamuti waakazendama unonzi muonde iwowo kana kuti mukuyu nerimwe rudzi. Ndopakapfuura murume ainzi Andiriya achienda kunodaidzira mutambo wemashave yaitoriko kana kuti masvikiro wainzi weJerusarema. Ndopa akadonha akatanga kuchema avhungwa nekupenya kwaita baba Johanne ava. Vana vakanga vari kusango koko kumana kana kuti kumasowe ndopakatangira kunzi Masowe vakabva mhanya kudzimba kunodza vabereke.
vakati baba Johani varowa nemuruma uya kuganga uko ndopa vakamhanya vabereki vese namai vaana Andrea vakasvika kutanga kuda kurova murume uyu vese vakabatwa nechiporofiti vachiti izwi ndiro rinenge richinzi izwi vabatwa nechiporofiti hapana akakwanisa kurova baba Johani vakabva vaziva kuti oo munhu uyu ane shura haana kurova munhu asi kuti ane chiripo ane shura mavari neminana zvadaro ndipo vakagara pasi akavauti inini ndatumwa achivatanga kuvaonesa vamwe vakamhanya kusvikiro guru raidudzwa kunzi matangira kana kuti mhondoro huru emanyamweda kana kuti yemumhondoro yainzi matangira dzinza ravana chaminuka akanosvika kutaura kuti ishe kune munhu wataona auya kuganga kuti ngamutore here auye akutaurirei zvaatumwa matangira pachake akati ini handigone kuti nditarisane nemunhu iyeyo kwaari kubva kune kupenya kwaari kuenda kune kupenya saka vana vomuno mane vanji achitaura mumhonduro makomborerwa munhu iyeyo ndianoziva kunorongedzwa mwoyo yenyu kana muchinge mafa donzo rakainga baba Johani akainga kuti mweya wemunhu kana wafa uende kuna Mwari kumusoro kudenga usamuke uchinetsa vana vawakabereka kana vazukuru kana kuombererwa pamombe ndo donzo rakainga baba Johani vakainga kuti vanhu vachifa vachimweya yavo ichienda kunozorora kuna baba ipapo ndabva abva ipapo ndopa akati chinamato ichi atenderwa namatangira kutura vanhu kwaari akati vana vomuno mane vanje makomborerwa vana ava chiteerai munhu iyeyo nekuti ndianoziva kunovigwa mweya yenyu ndopa akatanga nechinamato chinonzi Johani Masowe atanga nechinamato chinonzi Johani Masowe ndopa akaisa tsika nemitemo ekaroorerwo kemunhu akati wandawana nemukadzi mumwe chete ndagara nemumwe chete wandawana nevatatu ndagara nevatatu asa wedzere kana kutapudza achibva ati murume mumwe chete mukadzi mumwe chete tsika yakaisa yemaroorero kwete kuti mukadzi wandaona akaroorwa aka asina humandara haaendese murume denga inhema dzatiri kubvisa ipapo kunyepa ikoko kwatiri kubvisa ndikuda kubvisa nhema dziri kuitwa nevanhu vekwa Ishmael tichisa chokwadi chakauya nababa Johani zvadaro akabva atiye chokwadi chavari kutevera munopfeka zvichena munoramba muri wezvichena zvechokwadi akataura akati vana vasaende kuchikoro ane chikonzero chaakataurira vana vasaende kuzvipatara akazvitaura chokwadi ichocho ndinovati ichokwadi chavakataura havasi kunyepa vakati basa itai basa renyu remaoko nekuti mukaenda kubasa iri richakutadzisai kuita sei kuti munamate zvadaro akati iye chinamato ichi ndoda kuti mutevere zvandikutevera zvandikutaumwa nababa haana kuti kana makuya kunamata kwandiri chitengesai misha yenyu yese mutengesa zvinhu zvenyu zvese muunza kwandiri inini inhema idzodzo zviri kuitwa naIshmael ikoko kuba ndataura chokwadi kuba kuti vanhu ndatengese stand yake ndatengese musha wake angadai kumhondoro kusisina vanhu kutaurawo kwatiri kuita ndiko akatangira izwi tozobva rabva ipapo rikaenda muchiweshe kunonzi kwani gomo angadai kusina vanhu rikauya mudombo shava izwi rikauya kwamurewa izwi rikaenda kunana hurungo izwi richitaura panana Emmanuel tine mazita evanhu vaitodudzwa zvekuti izvozvo zvandiri kutaura izvi mukaenda paHarare Central paprison paHarare Central prison vanonzi paWhatsApp kuno kunyurenzi kune bhuku rakatonyorwa mabhuku yainyorwa yechinamato ichi asi havatenderi kuti chinyorwe mumabhuku chinamato ichi chatiri kutaura chekwababa Johani saka izvozvo ndizvinoita kuti vanhu varasike vasazive chokwadi chiri kudiwa nababa kudenga kuti chii chakainga izwi uye chinonamatwa sechinamato ichi nekuti havanyore pasi vanhu vanokanganwa kana vachinge vataurirwa zvavanenge vataurirwa nemweya ipapo ndakamuka ndazvadaro chinamato ichi chakatandira iye baba Johani pachake akasvika pakusungwa ane vanhu vakawanda 1931 vaaifamba nawo asungwa akaendeswa mujeri jeri raakatanga kupinda paHarare Central apa izwi rakaratidza ukuru hwaro rikaratidza kuti ndiri izwa ndisungwe nekuti vakati koiwo kufamba nevanhu vakawanda ava uri kuenda navo kupi asi ukuda kuita zvematongerwo enyika akati kwete ini ndakatumwa kuzoti vanhu vanamati zvikanzi tingazive sei vakamudhuri kubva kuakepi akati vakamudhuri kuti vanhu vese vanamati vanamatiri vari panzvimbo imwe chete iye akati kana muchida kuti mundivakire mudhuri vakai mudhuri unobva kucape cairo kucape kunosvika kucairo
kwakatangira Africa nekwa yakapirira nekuti Africa yese ndoda kuti inamate Chinamato ichiinzwe vachena ndopa vakakundika ndopa akamutora akanomuvharira amuvharira aita akaimba inonzi hozana yamunonzwa neimbwa kumasowe aita akangoti hoza hozana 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 musuo yepa gerire pa central pandikutaura pa watch up yaivhurika iyo saimuona mangwana ari panze asi ya gedhi rejura hochete kuti abude nevanhu vake vaanganawo izvo zvandikutaura kana muchida nhau dzakakwana endai pa central munobvunza zvandikutaura nevadari vake vaakatanga nawo ndo zvaiitika ndopa akazomutora akati uyu munhu haagoni kupfaririka anobva kupi zvikanzi anobva kwa Rusape kwa Gandanzara zvikanzi muende segeri ku St Thomas Marondera anopiwa punishment nekuti hatigone kumuchengeta aende zvake ndopa akaenda akaendeswa ku St Thomas akanoita minana iri kumarondera nanasi uri inooneka mukaenda kumarondera muchienda kwamutare pane muti tichienda kwamutare pane muti uri kuright side takatarisa kwamutare mupuranga wakaoma tango after robot iri kupedzisira kwakapfirira golf club pane gomba raakacheresa kubva 1931 foshora yaichera yega pik yaichera yega sorry foshora ichifoshora bhara richinorasa kubva 1931 hazvizari kuratidza kuti isimba ramwari rairatidza ivavo zvino ava kana vachitiwo mutumwa akatumwa kuisa vanhu kuruvanzo akadai akataurira Africa yese masangano ese John Masowe akazviziva kuti ndo zvavatumwa sezvakaita Noah pamhiri yegungwa Noah paakatumwa akataurira nyika yose nyika ikaramba yega ko iwo akataurira masangano makuru kuti ndatumwa kuti vanhu vaende kuruvanzo ndeyapi uye kana ane simba akatumwa kuti ndo zvaakatumwa izvo zvikakusungwa kaake chingani hatisi kumutuka kana kumushora kaake chingani kusungwa nenyaya idzi kana ane chokwadi kuti iye akatumwa ndaite chinanara chimwe chete chinotisa kuti kana kuusungwa kwaari abve chiratidze nyika yese kuti akatumwa aise vanhu kuruvanzo kuti vaende kuna mwari kudenga ndoo mashoko andiri kuisa mukati mewhy dziri kunamata kumasowe kuti dzisabirwe zvinhu neuchenjeri kana kuiswa munzira isiriyo vachisiya zvakauya nababa zvino chinoitika pakunamata ichi chinamato chadaro mugore ra1931 ndoda kuti ndikuonesei nyange iyemi muri ikoko kuokwa muriko munotora zvivhitivhiti masowe masocial media aya 1931 tatine mota inzi angiria dzekare mazofa zodheki dzekare nanhasi uno kana munomuharire mamune dzimba dzeuswa iye Johanne akaprofita kuti ndaona vanhu mazotora nyika ino yamaoko menyu ndaona vanhu mazogara mudzimba dzakanaka zvino kana iwewe uchiti iwewe vanhu ndavasagari mudzimba dzakanaka dzimba dzavo vatengese vanhu ndavasaenda kuchikoro iwewe wacho uri kudzidzisa vana ivo basa remaoko une chitembi chekudhiraivha motokari wakachitora sei kana usina kuenda kuchikoro ndo mubvunzo wandiri kuisa kuvanhu vekwa Ishmael kana uchidzidzisa vanhu kuvesa carpentry nemushini wakazoudzidza sei mushini iwo usina kuenda kuchikoro saka gore rakauya baba Johanne nepatiri pari zvino nekushanduka kwaita nyika hazvigoneke kuti mwana arega kuenda kuchipatara mwana arega kuenda kuchikoro kuuraya vana nekuda kwekuti sei chitsidzo chakataurwa nababa Johanne baba Johanne akati kuti muzvigone izvi zvinodhura endimi dzinodhura zvakauya nababa Johanne hadzigoneki nevanhu vatanawo mazera atanawo nyange iye ndiri kunyoresa audio izvi ndiri wa1968 baba Johanne akauya 1931 iwo madzibaba Ishmael ndeve gore ripi vane chokwadi chavari kutaurira vana kuti vari kuvaisa kuruvanzo kana kuti kukenani kenani yavari kuvaisa vachivatorera zvinhu zvavo neweseri vachiurayisa vamwe vanhu neweseri vachirambidza vanhu kuti vaonane nehama dzavo hakuna chinamato chinorambidza vanhu kuti vayanane nehama dzavo baba Johanne vakati kana muchinge mauya kwandiri maakunamata munoenda moonika kudzidza kwenyu kuti hongwa abereki vangu ndaakunamata kumasowe zvandaakunamata kumasowe inini pamuchata chivanhu chenyu handiomberere mombe yamuchauraya pachivanhu penyu handityi nyama dzeparufu handityi ndoo zvaakataura akati kana baba vangu inini vafa panobviswa mari ndine tendero yekubvisa mari baba vangu uvigwa mune zvakanaka ini ndiripo vanoreverera chivanhu voreverera vanoita chikaranga chavoita ini ndakanyarara hapana chandinoita asi rubatsiro ndichienda ndichinoonana nehama dzangu kwete kuti chikama chapera inhema idzodzo dzavari kuisa muvanhu kupedza chikama vachiparadzanisa vachitadza ramba kuchengeta vana imhosva kuna baba uye pamusoro peizvozvo vari kuti
vakadzi gumi nevaviri kana kutabarika baba Johane vakazviramba nekuti kana ukava nevakadzi 3 ndoda kukupa imuenzaniso pajeke munyatsopanzwa ukava nevakadzi vatatu mwe chitane vana 5 mwane vana 2 mwane mwana 1 baba Johane vakati kana une vakadzi vakadaro usavarambi usawedzera kana kutapudza asi chandoda kuti uvaenzanise ane vana 5 kana uchitenga 4 kg yenyama kuna ane mwana 1 uchatenga 4 kg yenyama kana uchitenga half dozen chingwa kune vane vana 5 kuna ane mwana mwe chete uchatenga half dozen chingwa ko uyari pakati uyu kana kuti ari kutanga uyu hanyunyute here kuti uyu vamutengera chingwa chakawanda yani mwana 1 kunyunyuta kwake ikoko ndo zvichamutadzisa kuenda kudenga iwe watadzisa mweya vanhu kuenda kudenga kuti vayanane vagare zvakanaka hauna denga raunopinda uye mweya ukataura ukati ukata vakadzi vatatu usina kuwanikwa nawo neizwi unavo denga rako hauna hauna denga raunopinda iroko hevesi vane barika kumasowe iroko denga rako nekuti une ruchiva saka ndo chikamu chandati ndiise muapostori vaone vasauraye kana kusvibisa chinamato nenzira dzisiridzo ndavapinde pane zvakataurwa zvakataurwa zvikasiyiwa nababa Johane zvine mibvunzo kudenga nekuti hakuna mutsvene kana kushoropodza chinamato chirimwe isangano kana vanonamata masinagogi yes tinonamata kumasowe ndosaka muchiona postori idzi havagoni kuti vaite chimwe chete vaungane pamwe chete vachisarudzana vachisa mipanda vanenge vachida hukuru vamwe vacho vamwe vacho kuda kunzi inini ndinogona zvese hakuna munhu anonzi anotumwa ane ngirozi dzese 12 tikamubvunza kuti iye ngirozi yake yakadzika pari tichitora tsananguro dzake ngirozi yake payakatanga kumubata vacho vanonamata navo vanoziva zvayakataura nezvayakaramba ngirozi iri paari ngirozi iyo ine basa rayo rakatumwa zvakafanana nechipatara chipatara kune madokta vese kana vakapfeka pavo vese munongoati manesi vakafanana kupfeka kwavo asi umwe nomwane basa rake raanoita muchipatara imomo ndokutumwa kwakaita ngirozi ndosaka muchiona kuti umwe munhu anogona kupedza 10 years ari pasuo rimwe chete asingapore avagoni kuti enda kuna nhingi ndiye anoziva kuti iwewe dambudziko raunako rinopora anenge achiti ndikamutienda kuna nhingi ndichatorerwa vanhu vanhu havasi vemunhu vanhu ndevamwari ndaadzorere vanhu kuna mwari uye vachivaudza nzira yekuna mwari yemanamatiro yakanaka yasingatuke vamwe masangano yasingashoresi yanoita kuti yayanane nevamwe masangano kwete kuisa vanhu kuruvanzo uchivabira zvinhu zvavo neweseri kana nda kuti tengesa imba yako tengesa motokari yako uye kuno kuruvanzo makore mangani vari kuruvanzo pasina kenani yacho yati yasvika vanhu ndavapepuke kune vakatsanyira nyika ino makore manomwe vari pagomo zvichinzi nzira yamira iyo iyi kumasowe pari zvino ndatiudze kuti nzira yaapapi kana iye ari mutumwa akatumwa COVID yakauya akadi kuimisa kana ari mutumwa akatumwa vangani vakafa vaiti iyo vake ari kunguva iyoyo anga atumwa kareka ndopanga atanga atomborova mapurisa akadi kumisa COVID kutaurira nyika kuti itai zvinoti nezvinoti nezvinoti COVID izorore nekuti vakatumwa tinovadudza kuti matango emazaruro vasina kuturikwa parwoko pamusoro vakabatwa nemugirozi kana kuti nechiprofiti chichibva kudenga kuna baba vasina mbobvira vaiswa rwoko pamusoro iye akaiswa rwoko pamusoro nevakuru kwavari vekuti tikadudza masangano iyayo akaenda ikoko anonyara nezvaari kuita izvi hatidi kusvibisa zita ramwari ndaasabire vanhu kana kunyangadzisa vanhu kana kupaza dzimba dzevanhu mwari anoramba kuti uparadzanise ukaparadzanisa murume nemukadzi kuti varambana une mhosva unodzidzotsera kana kubvisa munhu pamasowe unodzidzotsera 12 wochatendeutsa zvino iye akapaza dzimba dzingani dzevanhu vaakaparadzanisa varume nevakadzi uye vachagona here kuvadzotsera kuna baba vanonzi chii imhosva dzaanadzo baba kumberi kwamwari ndaataure chokwadi chinoendesa vanhu kudenga kana variko ikoko vabvunzei kuti panguva yanoa zvaakavakangarava noa haana kudedzera here pasi rose panguva yamambo imozisi paakanobvisa vana kuijipita achivaendesa kukenani haana kutora vese here akavaudza vese vakatorwa akaratidza masimba hondo yafaro yaakutevera akaivharira hondo yafaro ikapera saka iye kana akatumwa ane masimba ichichiitiko ndechichipira achisungwa ndaaratidze masimba yake kunyika itende ione ukuru hwake hwaari kutumwa nawo tizive kuti idi akatumwa chaari kutaura ichokwadi saka zvimwe zvinhu vanhu ndavasvinure ndavapepuke upenyu hwataakurarama pari zvino hwaakuda mwari neruzivo repano panyika
Nguwa ya ndukutawara yoyo ino ndakabata phone. 1931 kwa kusina phone ya ndakabata ya ndukutawara na ayo. Kwa kusina. Phone za iye la kutiziwaniki. Mwachena chenzo za inesa kutuwanika. Saka, yu wapukana nguru ze moto, za tuti moto kari kufambana zi kwa kusina za zirishoma. Saka, ndawa nukutishini zino shanduka. Ndawa ise wanu umbiri kwa tripu yenda. Kwete kuzotera wanu shure. Mwaranda wanu wanu ya mbuta wanu. Kwete kuwa mabiriji ya singa ya mbuki. Ndinotenda ne nurondo ya matipa hii. Mapindane mwenemu mchitiradza kuwa swaka tangira. Ndipa swao. Asiyo watarere wanangu wane mifunzo ya wanangu washidawa kuti wanzwisise. Tika nangana na MadziBaba Ishmael. Tinukumbra wati kana mune ruziwo. Mutoro upa waka tangire mwenguti mutuwa kiritoza takaita. Takamza wati wachiri kubudiriro kusore kubudiriro. Wanangu waimbo teze la mirairo ya kasia ya taro na MadziBaba CheJohanne Masowe ingirozi ya katumwe asi za kuda kuno pete kabaka zuruwa mapurisa ndo panga wachinja mungaita ruziwe roti ingirozi ilipavari inoita ya kataura mashoko api kuti waite zipi uwe pawa kupesana na apa pandawana pane zhinji zwa mataura zwa kasia zwa taura uti kana wangaone mkazi umwe chete kana kutuwa tatu chungo wachenge ita usawo zere kana kutase iyo ingirozi ilipanda MadziBaba Ishmael inotichi chechipiri ndeje kuti kuti muchinamato chechipostori tinozoti kune vanhu vanosvikirwa nemweya neizwi rimweya mutsvene iri munhu akaita semadzibaba Ishmael anenge akukanganisa maperero azvo zvinowanza kuita sei chii chinoitika kwaari munhu akaita seuyu ndinotenda nekutaura kwenyu ngirozi iri pamadzibaba Ishmael handigone kutaura kuti yakati zvakati nezvakati nekuti handina kubvira ndanamata nawo ndoda kutaura chokwadi pamberi pevapostori kana kuti nditi ndakamboenda hapo kana kufambira kwa handina handigone kuziva zvayaka pavakabatwa nengirozi tinoti kukonya kumasowe payakakonya pamuparopa rawo kana kuti panyama yawo zvitsidzo zvayakataura handizvizivi ndinganyepe asi chinoitika ndechekuti vacho vakatanga nawo ana Nehemia ndiroziva mwana wake anonzi Tendai handira kuzomubvunza hangu asi zvaNehemia akataura akataura zvakari nezvaanakatsiru akataura nezvouyu angari kuchitungwiza wekuzofa uyu ndamutikanganwa yezita rake akataura saka ipapo pavanhu vari ipapo vanozva chokwadi chemavambo chengirozi yamadzibaba ivavo ndo vanoziva tsananguro dzake saka vanozva chokwadi vanoviga chokwadi kuti kana akurasika vanhu havagone kuziva saka imi kana makaziva mavambo yake munogona kuziva kuti izvi zvaakuita hazvisiri zvemweya zvazvenyama uye ngirozi inoranga pachayo kana kuti unotora rinonzi rwaisa unotora rinonzi rwaisa munyama wesi zvaari kuita izvi tinotaura kuti munyama nekuti pekutanga akambosungwa apa akasungwa raarwaisa iroro ramhenherero yengirozi dai achiita chokwadi haadzokerere kusungwa kaviri kana katatu zvaari kuita izvo irwaisa raanarwo nekuti ari kurasa vanhu nenzira isiriyo iye ari kuti tikwaisa kunyika itsva nyika itsva inotaurwa pasi rese karoziva nekuti chinamato chachisi mwari ndiwe pasi rose nyange zvatinoshandisa kumasowe ndezvepasi rose zvakadudzwa zvikataurwa namwari zvino iwewe kana uchisiya zvetinoshandisa uchinotora zvako sezvaitaurwa naamaiwe kuti akanotora mubvamaropa kumasowe hatishandise mubvamaropa isu minamati yatinoshandisa ine zvakayataurwa zvayakadudzwa nechirewo chiripo saka iye zvake zvaari kuisa achiisa mukati mupanda yaari kuisa kuvanhu achiganhura vanhu achivapesanisa nehama dzavo achivapesanisa nenyika angadai akadaidzira ka kuita misangano yegore kunoitwa misangano yegore masangano aita musangano wegore odaidzira kuti vanhu wee izwi randiti zvakati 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 pakati pevanhu ipapo angadai dzimwe ngirozi dzakataura dzakatsigira tinoti mitumbi mitatu angadai akapupurwa neyamwe masangano makuru matatu uye zvakare tichida kuisa chikamu chiri pachena chena chisinganetsi kana vese izvozvi tichitaura pari zvino vari kuti tika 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 isu ndisu tinodzinzwa isu ndisu tinadzo muno muHarare totora musha wembare tine mapofu tine zvirema tine mheta makumbo vanodii kungoenda kuti baba vatindikuyambutsei muporo kungoti muzita renyu baba nere mwanakomana nere mweya mutsvene zvirema zvese nemapofu simukai mufambe sezvaita mwanakomana wamwari pamhiri yegungwa saka izwi
rinoendesa vanhu kunhaka chairo tichitaura harisati ravamo munhu ndosaka muchinzwa kumasowe achiti tiri kuona mwana mucheche chiga chinonzi Yesu anoendesa baba kune vanhu kunhaka achisati chabarwa munhu muZimbabwe. Ndine urombo foni yangu moto yaratidza kuti moto wayo waushoma yakutoda kuti inodzima. Tichazotienderere mberi ndichakubatai mangwana ndozotaura chimwe chikamu chiripo chema namatiro ekumasowe nemadzikiro anoita ngirosi dzichitaura muvanhu mafambiro yanoita izwi. Izwi rinopanana hwema rinofamba nevaroti varatidzwi. Zvino iye ari kuti akaisa vanhu kuruvanzo havachaungani vachinamata uye vamwe vaprofita havatenderwi kuti vaprofiti ipapo. Chinamato cherudzii chisingatenderwa vamwe vaprofiti nekuti kune vamwe amai vakatotaura kuti inini handinotenderwa zvandakaona kana zvandakaratidzwa ipapo kureva kuti vakaratidzwa chisiri chokwadi vakaona uipi neunyangadzi pamberi pake nezvaiitika. Nekuti isusu tinofamba nevaroti varatidzwi kwozoti vaprofiti chiprofita chinobvira pakurota nyangwe pamuri ipapo mukoma wandiri kutaura nemi munorota zvamunorota hamugoni kuzvidudzira ndopanotangira chiprofiti chinonzi kurota wozoratidzwa wozoprofita. Saka munhu wese anoratidzwa uye anoona asi haagoni kuziva zvaaoneswa. Zvino iye kana achiti ndiye muprofiti chete hakuna vamwe vaprofiti uye havafambi vamwe mumasangano vari muruwanzo. Izvozvo topokana nazvo kana kuzviramba pamberi pamwari. Isizi yabuda paTV, hakudi maCV, Sly Media TV and Sport and Dream Street ndazoona ndapa news ndakawandwa name of views. Sly Media TV mandi chinjira ang my dreams. Sly yo ya Sly Media, Sly yo ya Sly Media, Sly yo ya Sly Media, Sly yo ya Sly Media. Kuchinja vision ya mageto youth, kuchinja life ya mageto youth. Tipanzira semageto youth kutipa gwarara mangwana rakanaka Sly yo ya Sly Media.